Good afternoon, guys. It's Pizazz. I want to tell you kupi. You guys are ndifunga makuziziva kuti ndiri kupi and I'm doing what? Nasi. I got a sip, but sip yangu ya nasi pama isikuzogona kufadza venyu. It's going to unveil a lot of things. Iyo muka inonzi Chiramu. Chiko ichi inonzi Chiramu. Aiwa guys, daidzanai. We want to talk about Chiramu. Timbonzoti. Are there any benefits to this? Kwanzi culture yedu isusu mashona mazimba. Ngazimukati uyai daidzanai because we have to see kuti zvakamira sei. I've got a special someone who's going to be commenting on this. A lovely someone. Uyai titaure. Daidzanai guys. Daidzanai. Is there anything good about it? If you can hear me loud and clear. If you can hear me loud and clear, you can just comment and let me know what's happening. Hello. I was also on this Chiramu ichi. Chakambomira sei chimbori chiko. Zvakatangira kupi. Zvichiitirwei. I see mhosva here. What is this? So you can comment and let me know if you can hear me loud and clear. Please, if you can hear me loud and clear, just let me know. And hello, Dr. Mtisi, how are you? We guys. Because yanetsa, we need to want to take it to the roots. Just let me know and we can ZimStones. I know because a lot of things are going on. So advantages here, disadvantages api. Want to hear? Pizazz wants to know really. So if you can hear me loud and clear, please just comment and let me know where you're watching from. It's Pizazz. Yes, don't pay Pagope. Okay, let's just get into it. And the definition, in the but timbotangira kuti definition yacho zvakambomira sei zveChiramu izvo zvanditi. And maybe perhaps muchinyorawo madefinitions enyu in the comment section because I really want to know. Maybe I'm wrong. I want to know. I want to hear from you guys. Kuti zvakamira sei, what you think about this whole definition yeChiramu, this setup. Then we can move on to other things. Timbonoti pane my advantages acho here. Chimbori chika ndichi chinonzi Chiramu ichi chakatanga nani. So definition, and it's a situation and it's whereby brother-in-law Bamkuru has rights, privileges to have a casual, romantic, or sexual relationship with his wife, younger sister, or niece. Kwa India nonzi ndo Chiramu ichi. A brother-in-law and who is entitled to have a casual or romantic relationship with muzukuru, and this muzukuru atete kana kuti maini anti ndo vanopinda under the bracket yeChiramu. When I was going through it, and the background part tradition yedu isusu semashona, it was designed kuti zvigone kubetsera maini kana kuti muzukuru uyu in preparatory for sexual relationships, kana kuti
kungova guided in terms of marriage. So now my question is, pazvakatanga izvi kwai back then in the old days vanhu vanga vasingatori advantage ana bamukuru vanenge vapuwa the role yekuti vakwanisa kuzobetsera mainini ava kana mudzukuru uyu neinformation iyi, hanzi vanga vasingatori advantage. Vaizotora advantage vanga vari vanhu vanozopota vachibvuta-bvutawo mazamu vachiita imwe yaiya. But now the question is, patakurarama panapa muira yatiri, men are taking advantage of this. Chiramu, haichisi chaevolva here chava kuclassifyiwa under sexual abuse or it's a form of harassment? Please let me know, because handisi kunyatsokunzwisisa. Vanhu vari kutaura dzimba dzaputsika dzakawanda, marriages are falling apart, ana bamini vari kubatirwa, tinoona namainika ana bamini vari kubatirwa. So my question is, panewo mhere vakambosangana nemaadvantages echiramu? Timbotaurawo nezvemwe, ngatitange nemaadvantages if there are any. Please let Pizazz know. Are there any advantages at all? Are there any advantages at all? Yes, Chiramu ichi takazvitarisa. Bamini bamukuru hanzi yaive basa ravo kurayira mainini kanzukuru nezvekugadzira zvemba or relationships. So now we want to know, are there any advantages as it is takazvitarisa panyaya issue yechiramu, or it was just something coined to create an abuse towards the girl child? For now, let's talk about the girl child, because they are also victims of Chiramu. But now the issue is, benefits echiramu. Kindly let us know in the comment section, because I'm trying to gather kuti zvakamboitirwei, zvichiitwa nani, zvakamira sei. We really want to know. We really want to know, because people, they are becoming abused under the guise of Chiramu. I've seen from our platforms akawanda, kuna confessions, kuna DDV, or we've got someone who wants to join in or who wants to share the Chiramu timbonzwawo from someone else. If you guys can hear me loud and clear, please just comment and let me know. And if you can hear me. You know, network, but so we want to talk about Chiramu. If you're just joining us, we want to know, is it not a form of abuse? Does it have any advantages? Because anfitika yedu isusu mashona initumuriwo pane akambobenefitawo here, akambosangana nenyaya yekuti munhu abenefita nekuda kwechiramu, or it's just a way people are being abused mudzimba umo, mwanasikana ari kuabuswa, zviri kumbofamba sei? So we want to know, we want to hear from you guys. You know, I was reading an article by Dr. Sekai Nzenza. She was talking about this whole aspect yechiramu, kuti kwanzi ana mainini vamwe they make advances kuna ana bamukuru. Ndizvo here zvinoitika mudzimba umo. Hanzi unoona kuti sisi varoorwa vanotora munyina wavo, kana kuti tete vagere votorawo mainini muzukuru wavo uye ogara pamba pavo. And you find that they don't relate in a proper way with the male person involved. Bamukuru ava vanenge vangosekenyeka sekenyeka nabamukuru, vakutowo maybe to my inviting comments. Ndizvo here zviri kuitika? Toti ndizvo here, you guys? Because now we want to look at security here, the girl child. We also want to look at what can be done, because kana chiramu chiri kungokonzeresa zvinhu zvakashata. Why are people still doing it? Kune vachiri kuzviita here?
aiwa uyai tichikunguruse pano paZimStones naPizazz. We really want to know kuti zvakambomira sei, you guys, because now a lot of people vari kuchema. You know, Dr. Sekaidenza was saying in this article, luckily this man, Ainzi Ruben, he was strong-willed, of which is a rare thing to know about Rume, and Zakakonsa could reject Mutao Angawea, because his wife was in Australia. Mainina mzukuru yakabangoyo kumba kwani kwabamkuru akachida kuona kwaine murumandira kuti ndimudzingi nekuti ihama and aive neraiti yekudi yekushanya anzi ashanya pamba apa she started making advances like sending WhatsApp messages like I miss you bamkuru. Ndizvo here, is it the proper way? Vana vasikana vedu tingavatsiura sei kuti vagone kudzoreka pakuita zvinhu zvakadaro, because you find pamwe unenge wada kudetsereka, you find background yamutsa uyu kumba kwavo kwaitwa kwezvekwamarangi tete vakati aiwa inini handigoni kuti muzukuru wangu awanikwe ma-early childhood marriages according to the beliefs dzejohani marangi. Vakabva vamubvisawo vakameniswa kuchikoro achichengeta kune imwe imba ine hama kukwekwe. So you find kuti pamberi apapa akabva azoenda kunoshanyira bamukuru tete vako Australia. She started making those advantages. Mwanasikana asiri ari kukanganisa here. Are we, the women, to invite abuse? Because Chiramu, we have ruled that it's abuse. I don't see any benefits. Panye Chiramu, I don't see. It's just like we're asking for trouble. Sakainini, I'm saying, are we inviting this form of abuse? Sewanukadzi, as the girl child, Uchiwo, Kama, maybe until Australia, are they asking for trouble? Let me know. If you can hear me loud and clear, please just like yako. Remember to follow the page ZimStones na Pizazz when you right here from Gope kuno Pisa kuno Tiriko. So I want to know Varku Taurani, if you can hear me. Once we're getting audio only, no video. As long as you can hear me, Precious. Hi, Precious. How are you? As long as you can hear me, I think we can work with the audio for today. And I can see who's watching. I can I can see there is Dr. Mfunga and Kisi, and there is you, Precious. How are you guys? I'm just happy that you can hear me loud and clear. So let me know what you think about this whole Chiramu setup. Chimitoto chine ma-advantages here. Panewo wakambosangana, kana wakambosangana une ma-advantages eChiramu. Kindly comment and let me know kuti aiwa takasangana nawo ma-advantages eChiramu the aya ne-aya. If you can hear me. So the other thing, now, article and ZimStones Dr. Sekaidenza, hanzi Chiramu ichi zvachinacho because ndashaya handipindiro pama-advantages because inini Pizazz handakuona ma-advantages ane Chiramu handina kana kusangana ne-one, but kana uchingoti joinawo just comment in the comment section and let us know kuti ma-advantages andakasangana nawo eChiramu ndeaya ABCD. Toziva kuti isusu pfungwa yedu yatikutaura kuti it's a form of abuse handiyo. We want to hear from others atikubvarira vanhu panze. We want to know kuti aiwa ini ndakambosangana nema-advantages eChiramu. For now Pizazz is saying hapana chandakasangana nacho. Kwandiri I'm ruling out the fact that ine ma-advantages. Tiri kuti tine a form of abuse. So inini my thing is I'm saying disadvantages, that's what on the disadvantages. If you can type in my disadvantages eChiramu, you find the girl child is affected kunyanya near the Chiramu is. My social effects, I know they end up sick, unwanted pregnancies, because panguva yekubiridzirana hapana pautoti amaini nhande chimbonotestwa, hapana pautoti mainini rega ndishandise protection, rega nditore condom rapa ndirishandise. No one is going to say that.
uchangoita zvekubira wobvuta mwana, wabvuta mwana, pamwe uchamupa chirwere, pamwe uchamupa pamuviri. So really, can you see how the girl child is being disadvantaged panguva yakadai? We really want to stop this thing because it's growing really like a fungus. Vanhu hobo vari kucomplaina kuti kanzvona, I see Nana Haiti kakawanda they posted, they stated kuti inini I was a victim yeChiramu, ndadaro ndabatwa ndiri mwana mudiki ndine 15 years, ndarudza sisi vangu. I told, this is a woman akarekodwa neManika Post. She's a woman wekuchikanga. Akati I was only 15 years old. Ndamitiswa nabamukuru. Ndatorwa ndagara nabamukuru ndobva ndapuwa pambiri. Ndapuwa pambiri kudaro nabamukuru vangu. Ndobva ndaudza sisi kuti no, ndozviri kundiita bamukuru. Kwai sisi vangu was angry. Vaita angry kudaro. I was chased away. Pamba pasisi. Then the family members, they labeled me a person with loose morals. So can the person speak out? Can I mean which taura tkanzona munhu auya akataura chokwadi chake kuti aiwa ndozvandikuitwa kana bamukuru izvi bamukuru vari kuuya vachindipindira ini motaura kuti ndiwo you invited trouble. I'm not saying kuti hakuna vano invite trouble, they are there, the people like Mutsa. Totenda kuti bamukuru Ruben vanga vane mwoyo wakasimba vakati iwe kwaita miedzo muzukuru wako kuno muedzi. Kune vamwewo vana vanenge vari innocent, vanhu vari vulnerable, they are being taken advantage of. Saka kana munhu azouya abuda pachena paya ataura newe kuti aiwa ndozvandiri kuitwa izvi vakoma, aiwa ndozvandiri kuitwa izvi tete, what are you going to say? Are you going to be like this person who sent away munin'ina wake achiti wewe you invited trouble? Because we find most instances, the blame falls on the victim. Is it justified, guys? Ndizvo here zvatiri kuti Chiramu ichi muri kuona kuipa kwacho here Chiramu ichi kuti kana pazobatwa victim manje imimi makuti zvona uyo ndiye ainvita trouble, ndiye kuda maybe unonzi waishamira mamukuru, wainyautseka nawo zvisiri izvo mwana otoitwa sei. Because if the victims are coming forward, the relatives, you are blaming them. And it is. Say, what's the way forward? Petition, you classify under your pinto code. What was emotional? Chiramu is rape, Chiramu is sexual harassment. Phase it out. You know what? I like one person Zimbabweans or Africans, we should bend our traditions to the changing times. So it is the same way people are incorporating but you know, they're incorporating new things according to the changing times. What can be done? What can be done really? Because inyaya isikunyatsodibviswa zvakanaka. Kunewo vari kuputsa musha dzevanhu, kunewo vari kubhinya nazvo izvi zvechiramu izvi. So what can we say? What can we, Pizazz wants to know, what can we conclude kuti aiwa uyu wakaipa ngatimugawane counseling kuti your motives are bad or whatever. Count uyuwo abatwa, she's a victim. Let us know what can be done. Because my roles a person who sexually informative you know, these days if I open even to, in fact, not only the girl child, even kuvana vavechikomana, because you might my confessions tikusangana nahaidhiri chome akati mai guru vakandipindira vakandiudza kuti ndiri kutyaurira ndega pamwe mukoma anenge ashanda kure pamanenge akutya manje ndoputsanisa imba yamukoma or my guru anothreatena bamnina. At the end of the day bamnina waita give in. Saka ifind kuti ruchiva rurimo kune mavictims arimo vanogona kuchivawo vari mumarriage kanti ivavo vari mumamarriage ndo vari kuchivawo vanava. But in my story days, Chiramu is not a good thing.
And let's look for a way. It should be phased out. No, phased out. We can't be having people being abused under the guise of culture. No, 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 no. Pizazz is saying no. So I wanted to hear from you guys. Pangait was saying, petition here, because you know, petitions they have an effect for society. Petition, no. Chiramu is a form of sexual harassment, is a form of abuse. Victims step out. You don't go to let us stop this thing as Chiramu. And I'm glad today you joined me, and it was nice talking to you guys. You can leave your comments in the comment section. Thank you so much for joining me. Remember, it's Tuesdays and Fridays, lunch hour, sip, sip. Today we're just sipping on this Chiramu thing. Because nothing good is coming out. Unwanted pregnancies, families are being destroyed, marriages are being destroyed. What's the point of maintaining a culture victimize vana? Because you find fresh meat targets 12 anabami vanenge vachizva vachine ropa riri kumhanya ndo matargets ari kuita mavictims. So I think you should leave your ideas, your comments, what you think about this Chiramu thing. Thank you guys for joining me from ZimStones and Pizazz. It's ciao. See you on Friday.